Zonzi violence erupted at Nyuka Mabunu court. Panguva ine panoonekwa kunzi Interpol officer over attacked nevanhu vakanga vari angry. Panguva ine pari kuonekwa kunzi Nyuka Mabunu ari kuzivikanwa kunzi akabatwa nemapurisa emunyika yeSouth Africa panhau dzeimmigration dzinokuzivikanwa nemunhu wese. Panguva ino zvinyaatsoratidza kuti maZimbabweans haasi kufara neill treatment yavari kuitiwa. Noda kuti vari kuzama kuda kumbunyikidza ndobva wasubscribe like utombe bell icon. Muzuva ranhasi panobuda nhau dzinoitika yesterday munobuda nyika muchinzi a disturbing incident unfolded outside a South African court where an Interpol officer was attacked by an angry mob during the court case of Nyuka Mabunu. The officer's papers were reportedly seized by the crowd. The incident occurred outside the Randburg court where supporters of Nyuka Mabunu had gathered. In a show of defiance, they also denounced President Emmerson Mnangagwa's 23rd agenda. The situation highlights the tension surrounding Nyuka Mabunu's case and the strong emotions it has stirred among the supporters. Ndomasvika ari kuda panguva ine atikona ari kuokera paishu yaNyuka Mabunu kuti right now tirikuona macitizens maZimbabweans ari kuSouth Africa vakagumbuka vakatsamwa kusvika pakuuya vachitora mapapers nekusaiza the police officer nemapapers ake, and on top of that vanouya vachidenounsa 23rd agenda yemutungamiri wenyika. Zviriko zviri kuitika muSouth Africa vatikuona Nyuka Mabunu panguva ino ari kuratidza kuti ari kudikanwa nevanhu. Makosi avari kuita nana Bombshogeza ekuti varitaya mutungamiri wenyika tirikuona kuti ari kuuya panguva ino achigaina masapoti, ari kugaina masupporters panguva ino vanhu vachiti aiwa mutungamiri wenyika must resign. Right now tinoona kuti muzuva ranhasi mutungamiri wenyika anokomishina the Trabablas interchange inoonekwa kunzi ine ma-irregularities akawanda pamwechete necorruption. Panguva ine kuri kuonekwa kunzi everyone is striving, munhu ari kuzama nepanogona napo kuti akwanise kurarama, but zviri kuonekwa kunzi zviri kuramba. Masviko ari kubuda panguva ino zvinyazoonekwa kunzi nyika yeZimbabwe vanhu vakuda change. Pinda comment section medu dzimafungiro enyu, musana subscribe like chinotombe bell.